Bustop Tv vachitsigirwa neveCanadian Embassy vanokuigirai mutambo Ndiri Munhuwo. Maonero nemafungiro enyaya dzichabuda mumutambo uyu haanei nemaonero nemafungiro eveCanadian Embassy. Gataure kanguwa dzapera. Kuinga wanda zvompa mukana wekuti ataure mushure mekunge mose mazvibvumira naye asikana. Saka marongere nyaka dhakwa ini. Aiwa kani naye vasikana rege keresi ataure. Ndafara nokusvika kwaaita. Mafungiro ake neangu zvakatofanana saka ngatimupei nzeve tose. Oda ukasikana oda. Nguva ino ndinoipa kuna keresi hama dzangu. Mose ngatirove maoko achiuya mberi kuno kuzotipakwira zvanazvo. Pamusoro madzimai mose muri pano. Handisi kuda kupedza nguva yenyu. Mukana uno ndinoupa kuna madhuve anoda kuvhoterwa sakanseri. Chii chamunoda kuti nditaure chinopinda zvichataurwa naye muridzi wenyaya? Hazvina kundifadza pandanzwa kuti marambidza madhuve kutaura asi imi muchiziva kuti ndiye ari kutsvaga rutsigiro kwete ini. Kosaka wadi kungomuintroduce to the other women here pane kugara pasi. Keresia hadi zvinhu zvenhando ndomuziva ini. Okay, ndisati ndataura. Chinhu chandinoda kukumbira Keresia kuti kana uchinge wava kuenda panoperera musangano uno undimirire tofamba tose. Azvinzwa. Saka ngatienderere mberi. Madzimai, ngatibvisei gumbezero upofu rakati kudibira zviso zvedu. Patiri pano pakaita mukana wekuti tisarudze munhu mumwe tichimisa pachinzvimbo chepamusoro, mungave muchechi, kubasa, mukansel kana muparamende kana pose panoda utungamiri. Ngationei kuti tapfekera vanhukadzi nevechidiki. Kana tikasadaro, zivai kuti tichafa tiri pasi pevarume. Hazvina mhaka kuti mukadzi aripo pakukwikwidza unomuvenga here kana kuti uri kumufarira. Kana achikwikwiddzana nemunhurume, vhoti yako semunhukadzi pane munhukadzi. Handi muri kupaona? Ngatirege kuramba takamira tsitsi dzinobva kuhurumende dzokuti kana mukadzi asina kuvhoterwa toiswa pazvigaro zvisina basa, zvigaro zvokungopiwa zvigaro. Tinoda kuvhoterwa. Yes. Ndaona mumwe yatosimudza ruoko mudenga. Pane zvamunoda kutaura here? Hongu, ndine kubvunzo kwauri mwanangu. Madi kumira ndatanga ndapedza kutaura. Ndozokupei nguva yekubvunza mibvunzo yamunoda kubvunza amai. Ndinozokangana sezvo ndaona kuti uchine shungu dzokutaura. Ko iye munhu anorambidzwa here kubvunza zvaanoda? Handina kuvarambidza kubvunza. Saka chibva wabvunza iwe? Ndati ngavamire nguva yemubvunzo ndichavapa kana ndapedza kutaura. Ndiko kandaramba kwacho. Okay, chibvunzai tinzwi. Ko nhai madhuwe, zvose zvauri kutaura izvi wakatanga kuzviziva rini? Saka wainyararei pawava kuzvitaura nhasi wave kurwisana nemurume wawakaramba naye paukansera? Wabvunza mubvunzo wakanakisa wandanga ndichitoda kuvhunzwawo inini. Vamwe tiri madzimai anonamata. Bhaibheri rinotaura pachena kuti musoro wemba murume, asi iwe uri kutaura kuti varume ngavatorerwe zvigaro izvozvo nevanhukadzi. Haizi pfungwa ichiedenherei au kuparidzira kuvanhu vose vari pano. Kana kaucha yedu inotaura zviri mubhaibheri chaizvo. Madzimai imi makungoramba mongotaudzana muri vaviri nhaika. Chipaiwo munhu mukana wekupindira mubvunzo wekutanga handiti? Unokwanisa kupindura here nhai madhuwe? Mibvunzo yakarerekera kumafungiro akadai ndiyo yandinoramba. Uye ndiyo mibvunzo inoramba yakasungirira madzimai kuchenedza utongo hwevarume. Kana zvakadaro musangano wacho ndaupereka. Kana toende pane imwe topic vana madhuve namahembe varwisane pauwiri hwavo sevanhu vagara vane daka rekurambana. Madzimai ndandiri mudzimai wosemi nhai weduwe. Regai ndipedze kutaura. Handisati ndataura zviri mupfungwa dzangu kana nhai weduwe. Keresia. Chiko nhaiwe Lilian. Ndave kuenda ini. Handingagarire nyaya dzenyu dzekutungana kwembudzi. Sarai nemusha wenyu. Ndazviona kuti wave kuda kuenda. Ndosaka ndakumisa. Dzoka utore mumwe wako madhuve akuchema uyu. Ndinomutora kuti ndimuendese kupi? Ndiwe unowirana naye kupinda munhu wese ari pano. Saka mutore uende naye parutivi umunyaradze wozoya naye hana yake yadzikama. Chiregedza kuramba uchizvinetsa madhuve nezvaitika.
nokuti paipai panga pakangosangana vanhu, vamwe vanoenda kudzisvondo, vamwe vanoita zvechivanhu. Unozoti vanhu vane mafungiro akasiyana. Saka panga pachingoda kungotsvagwa nzira chaiyo yakarurama yokuti usvike kwavari uchitaura nhau dzevanhukadzi. Zvino iwe wangosvika ukangoti pocho kunge zvinonzi uri papolitical rally. Asi sekuona kwako pai ndini ndatadza here nini? Handina kudara, asi kuti kuirasa ka wairasa. Ungadai waita zviri nani pane zvawaita izvi. Iwewo wandikanya Keresiya. Waramba kutaura zvandaronga newe kuti iwe utaure since ini ndisati. Handi waronga kuti ndipiwe mukana wekutaura pagungano remadzimai ekereke kudai. Seko mandikanya zvakadai vasikana. You came late pedzezvo wakuramba kutaura futi. Ini ndanchida kuona kuti uri munhu akashinga here. Uye waibva here zvokuti ungakukidzane nevanhurume. Vanhurume vapi? Unoreva mahembe wandiri kukwikwidzana naye paukansela here? Hongu. Saka waonei chindudza? Uchiri mubishi shamwari. Ini handimbode kunyepera hangu. Ndaona usiri kumisidzana namahembe. Dai wanga wamboedzako kapanguva iri kutevera ya zvinoka. Zvakaoma. Chirega kundiodza mwoyo kudaro asikana. Ingawani ndonogara uchingondikurudzira uchiti mwanasikana rovera bhora mberi. Kwanasi zvauya seizvo. Nhasi wandiratidza kuti hausati wakukwanisa kumirira zvido zvevanhukadzi zvizviri. Iwowo wakuresika papiwo futi newowo. Wati? Ina handisi kuda kuita kansela akamirira vanhukadzi chete kana mayouth, asi akamirira dunhu rese, zvichireva kuti ndinenge ndakamirira vanhurume nevanhukadzi nemayouth vemazera ose. Saka hausi kuitira kodzero dzevanhukadzi iwe? Ini ndiri kuti munhukadzi kana muyouth munhuwo, saka ngaakwane panzvimbo zvose. Asi sokuona kwawaita paungano ratanga tiri apo, pawabva uchichema Bible and culture zvakarovera mbambo pazvipfeko zvanga zvakapfekwa nemwe neumwe, nokuti zvine zviitika munhu akaroverwa mbambo panzvimbo yaakaiswa nevakamutangira. Saka handinyore kuti abve pake achienda pakagara umwe. Tiri chose here? Ndiwo aimbove mafungiro angu aya, asi ndiwo wakandiratidza maonero andava kuita mazuva anaya. Ndiwezvo wakandikurudzira kuti ndikwikwidze pachigaro cheukansela ichi. Uchiri kuzviyeuka here? Handandazvikanganwa ini. Wakandivimbisa rutsigiro rwako rwese. Ukati uchava neni pazvinhu zvacho zvese, asi nhasi ndakushamisika ndakukunzwa kutaura mashoko anondipedza simba akadai. Chii chiri kumbonyatsoitika? Chii chiri kutora nzvimbo musoro mako? Ndililieni kau. Kwakanaka here? Ndamboda kudzokera ndichifunga kuti zvimwe mune imwe rodhi yamashandisa. Hapana patambomhanya ufungako. Madhuve, kwanzi dzoka na Keresiya uyu. Kwanzi dzoka uzotaura kuvanhu chido chako chekukwikwidza munhurume pachinzvimbo cheukansela. Vanhu vakatokumirira izvezvi. Vanoda kutamba newe Madhuve. Ramba kushandiswa iwe. You are not that cheap. Handione sekudaro. Chinhu chakakosha kuti aite zvido zvevanhu vamudaidzi Keresiya. Ndati iwe Madhuve ramba kushandiswa. Iwe uri kuda kumurambidzira chi? Mwana mudiki here uyo anodziwa zvokuita? Mukadzi mukuru akadai anotoda kuitwa kansela wenharaunda inoi. Lilian, dai wanga une rudo naMadhuve uyu. Panguva yafumirwa pamusangano wemadzimai dai wanga mira zvisere. Naiwe Madhuve, pane chandatadza here apa? Ari kutaura newe ndini Keresiya kwete Madhuve. Unogona kuvaudza kuti inini wacho ndiri kumurambidza. Manje ndochiita sei manje? Zvino kana ndakatadza kuenda zvizondikanye here neKeresiya? Unokanyika zviri pachena izvi. Kukanyika kudiko? Ma-advisors ekupiko Madhuve aya tawandisa. Heya, utora advisor waMadhuve. Kwenge Madhuve wacho naasati andiudza kuti ane mumwe advisor besides inini wacho. Andakakuudza here Keresiya pai ndichiti pane mayouth maviri andiri kubatsirana nawo pakutsvaga rutsigiro pakampeni yangu. Uchiri kuyeuka here? Uyu ndiye Lilian, umwe wacho anonzi Jetro, ari kumba kwake. Kudzokera kwakare kunovaudza kuti Madhuve aramba kudzoka. Hai zvandizvigonizvo. Ndakudzokera kumba iyi. Izvozvo mosara muchiona izvo naKeresiya. Hauchinzwika. Apa wajekesa manje. Iwewe Lilian hausi advisor. Ungori muyouth wesecurity. Advisor ndini. Hapana chakaipa. Saka Madhuve, toita sei? Toita zvataurwa kana advisor here izvi. Iwe chidzokera unovataura zvandataura full stop. Kusaka watove kuendere naLilian? Hamusiya ende iwe. Ndichauya kumba kwenyu kanhasi. Lilian, ndiri kuya kumba kwenyu, hazvinzwa here? Lilian, kwewe unozvinetserei nemunhu asingade kukupindura naiwe Madhuve? Kwewe siya uri kumita rafu kudaro, asi pane chaakakutadzira? Hapana kana chambonditadzira. Saka chii chezvo chikunetsa kudaro? Ndangobhoikana neyatambwa kumitingi yemadzimai. Zvokutoti dai ndirini iweweka ndaitoregedza kukukwidza. Chigaro chakansela izvi ndaitosiyana nazvo. What do you think? Uyu wanga uri mutambo Ndiri Munhuwo wamunounzirwa neve Bustop TV vachitsigirwa neve Canadian Embassy.
nechinangwa chekuda kukurudzira madzimai nevechidiki kuti vange vachipatisipeta muzvirongwa zvebudiriro munharaunda dzavo. Kana uchida kuziva zvizere nezvemutambo uyu, tumira WhatsApp message panhamba dzinoti 0712 106 428 0712 106 428 kana paFacebook, Twitter, Instagram, Bustop TV pages.